vedare tinokuchingamidza zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Reketai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndiri murume, ndiri makore 33 years ekuberekwa. Ndakauyawo kuno kuSouth Africa pandainge ndichitori mwana mudiki. Mukoma, kuti ndinge ndichizodzokera kumusha zvakazonditorera nguva yakati rebei, because I went through a period of time whereby life was just difficult for me. Kudzamara ndazopindawo mumaoko evamwe vanhu vainge vakashata, vainge vaine mwoyo yakashata, mweya yehumondi yainge yakavabata. Saka secret yangu yandiinayo yandikuda kushare nemi yakamira sekudai so: pandakauya pacho ipapo ndichiriwo mukomana wechidiki, mupfungwa dzangu ndainge ndichingozviudza kuti I have to get rich very quickly, get rich or die trying. So mukoma ndaizviudza kuti kana ndikangogara ndaitawo mari yakawanda, mari ine mumvuri, ndobva ndadzokera hangu kumba. But at the end of the day I just want to thank God kuti Mwari, aiwa, Mwari variko, Mwari vakazondiponesa. So muarea umwe mandainge ndichigara mainge muine umwe murume, because kwainge kwakaita kuma-villages zvokuti kana polisi ikoko yainge isingatombosviki ichitsvaka vanhu vanenge vasina mapepa. Saka kwaiva nomumwe murume uyo ainge achiita zveun'anga, ndozvainge zvichitomuraramisawo. Saka vanhu vazhinji vainge vachingoti ainge aine masimba, kunyange mamwe mazimba ainge achitoenda kwaari mundara iyi vachitoitwa zvinhu zvavo pasina kana nguva. Obva wotoona munhu uya ava kutofamba nemotikari, zvava kutonzi ava kutogara mutauni kana kulocation. So mukoma, muchinda uya ainge achiita zveun'anga, ndakabva ndazongotanga kungowirirana naye, because kuvillage kwacho kwatainge tichigara kwainge kuchinetsa huni. Saka iye pamba pake at all the times, sezvo painge pachingogara pachingoitwa zvematraditional ceremony, saka paifanira kuti pange pachigara paine huni. Saka ndaizopota ndichiita mabase job since kubasa kupurazi kwandainge ndichishanda, ndainge ndichishandisa home light. Saka ndaizoti paya kana ndikanzi nemurungu ndinge ndichienda kunokata miti, then ndaibva ndazokasika ndobva ndapinda musango, ndobva ndakata zvekare imwe miti yandinenge ndisina kunzi ndinge ndichikata, then ndobva ndatotipa off mundara uya vobva vazouya vobva vatotora huni dziya time kana ndadzokera kuvillage kuya ndobva ndazopiwa mari yangu. So takabva tatanga kuwirirana nemundara uya. So akabva azondiudza kuti kana ndainge ndichizokwanisa kuwana kamba, akabva anditi kamba chaiyo ivo vanotoishandisa muno muSouth Africa like kurapa kana kurombesa, hanzi ndo yavanonyanyisa kushandisa kamba. Akabva anditi kana ukangondiwanira kamba, especially iyayo inenge ichiri yakaita diki, iyoyo ndo yandinenge ndichida. Kana waiwana ndikuda kuti unge uchizouya nayo kamba iyaya, because ainge achiti kwainge kuine mamwe masangoma vainge vachitotsvaka kamba dziya. So it then happened kuti ndainge nditori kubasa zvangu, nditori busy. Musi wacho iwoyo tainge titori busy tichitokaka waya papurazi patainge tichishanda. Ndobva ndakabva ndazoona kamba, ndakati ndaona kamba yaya ndokubva ndatoenda ndikabva ndanoitora, then ndikabva ndatoisa muchischool bag changu. Ndainge ndiine chimwe chischool bag changu icho chandaiti pose pandinenge ndichienda kubasa, ndaiti kana ndaisa chikafu changu muchilunch box ndobva ndazoisa muchischool bag chiya. So ndoma ndakabva ndazoisa kamba yaya ndichitira kuti murungu asazozviona kuti ndainge ndabata kamba. So ndakabva ndazodzokera manje kuvillage kuya kwandainge ndichigara. Ndini uyo ndakananga kumba kweng'anga iyayo kuMozambique, ndokubva ndaburitsa kamba yangu. Mukoma ndakati ndamupa kamba yaya, ndikabva ndatoona kutoti ingawani zvaainge atondipa good money. Panguva yacho iyoyo akabva azondipa mari which was around 3,000 at that time. Yange iri mari yakawanda, because papurazi pacho ipapo pandainge ndichishanda pamwedzi tainge tichishandira ma700 rands. Saka to me this was a lot of money. So each and every time ndaiti paya kana ndiri kubasa ndainge ndava kungogara ndakavhura ziso ndichingotarisa kuti handingakwanisi here kuwana zvimwe zvipuka izvo zvaainge achiti kana ndikakwanisa kumuwanira chipuka chakati ndinobva ndakupa mari. Mukoma ndakangoramba ndichingorova mari.
until azondiudza kuti ainge achida kuti tinge tichienda kuDurban. Paakandiudza kuti ainge achida kuenda neni kuDurban, immediately ndakabva ndatya, ndikabva ndati handingamboende kuDurban because kana mapepa acho handitomborina, along the way ndinokwanisa kusungwa. But iye akabva anditi kana ukabvuma, kana ukaita zvivindi zvokubvuma kuenda neni kuDurban, kune dhiri ririko kuDurban uko zvekuti instantly unobva watoita mari, ende kana ukagara wabata mari iyoyo, kana kudzokera kuZim kuzonzi unge uchizodzoka kuno kuSouth Africa, aiwa hazviiti. So ndakabva ndazobvuma, but still ndainge ndichitya. Saka iye akabva azondipa mushonga uyu mukoma wainge wakaita akabva azondipa kamwe kachitanda ako kaakandiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizopfekedzera kachitanda kaya kumashure kwangu uku kumagadziko. Saka we traveled from the province where we were staying tichienda kuDurban. Ndakangobayirira kachitanda ikako ukuku kwatinoita nako tsvina. So takabva tazosvika muDurban muya takati tasvika kuya ndikatoona kuti zvinhu zvainge zvachinja, because takasvikira kumba umwe who was a taxi boss. Ainge aine mataxi akawanda, vanhu vazhinji vakarumba kani muno muSouth Africa mukoma. Saka nyaya dzandakazoudzwa nayo n'anga iyayo, because iyo ndiyo yainge yakabatsira muchinda iye kuti ange achiromba. At that time Hans ainge angori netaxi yake siyaya. Saka akabva azoenda naye kuMozambique ndokubva azoromba. But mukuromba kwake anofanira kuti paya mishonga yake painenge yaexpire anofanira kungoti anga achingorasa taxi, kungodhampa, kungorasirira taxi zvekuti kombi iyoyo inongodriviwa yobva yaita sekunge yabiwa, then inobva yatocrosseswa into Mozambique iye achitozviziva, then kombi iyoyo yobva yangonodhambwa kuMozambique. Saka ndo mhiko dzake idzodzo dzaakanzi anofanira kuti ange achiita zvekare nekuzongochekeresawo hama dzake, uye zvekare nekuchekeresa vanhu mumaroad umo. So at that time mukomana pandakaudzwa nyaya dzose idzi, so iniwo ndakabva ndazonzi the reason as to why ndainge ndaunzwa kuDurban, it was because murume uyu mhiko dzake dzainge dzaexpire, mishonga yake yainge achishandisa pamataxi yainge yaexpire. Saka ainge achida kuti ange achibatsirwa kurinyuwa zvekare mimwe mishonga. Ndikabva ndanzi inini vainge vakati pavakandiona vakabva vaona kuti sezvo ndainge ndisina mapepa I was untraceable, saka vainge vachida kuti inini ndinge ndichivabatsira to get the head of a woman. Saka ipapo pacho pavakanditi vainge vachida musoro wemunhukadzi, ndikabva ndavati munhukadzi uyu anenge ari wezera ripi? Vakabva vanditi anofanira kuti ange achivawo wechidiki, but anofanira kunge akangozvara mwana 1 chete, nothing more nothing less. Saka mukomana ashe ndakabva ndanzwa hana yangu ichirova vachinditi vainge vachida mukadzi ainge akambopinda mumarriage akabva adivorcewa, yet achiriwo wezera rechidiki uye zvekare aine mwana wake 1 chete. Saka pavakanditi vainge vachida musoro, ndakabva ndatoziva kutoti apa vainge vachitoda kutoti ndinge ndichitoponda munhu, apa vainge vachida kutochekeresa munhu. Saka ndakabva ndazongogara kuDurban kuya because kana mari yekuti ndinge ndichidzokera kuvillage kuya kwandainge ndichigara ndainge ndisitomborina. So mukomana ashe ipapo pandakagara kuDurban tainge takamirira vamwe vakomana vainge vachinzi vainge vari mandau. Saka vakomana ava vainge vakanzi vainge vakaenda kuMozambique. Saka ndakanzi in less than a week vanenge vadzoka, ndo vatainge tichazobatsirana, ndo vandainge ndichazoshandidzana navo mukunotsvaka mukadzi uyo watainge tichazogora musoro wake. Saka iye akabva atonditi varume ava ainge achivati varume ivavo vane zvivindi zvekuti kana vakanzi vanofanira kuti vange vachiuraya munhu, vanotosarudza kuti vange vachiponda munhu vachiita sekunge vari kutoslota zvavo huku vasingatombotyi kana kuita sei. Saka ainge achiti neniwo ainge achida kuti ndinge ndichizova nemweya wakaita semweya wevarume vacho ivavo vainge vari kuMozambique. I waited for those guys, but painge paine kadelay. Iye ndiye ainge achitotaura nen'anga uko kwacho kwavainge vari kuMozambique, because vainge vachifanira kuti vange vachizochenurwa. Zvaitoratidza kuti ikoko kwavainge vakaenda kuMozambique
kune mamwe mabasa akashata vakasvika vakabva vabata ikoko. So this took more than a week, more than what they expected. Handiziva kuti chii chakazongoitika, but I can say kuti it was all by the grace of God. Mukomanashi, since ndainge ndava kungonzwa kungoboekana, ndakabva ndazokumbira n'anga iya ndikabva ndaiti ndainge ndichida kuti ndinge ndichimbofamba-fambawo ndichimboonawo Durban, because this was the first time. Saka ndainge ndichizvidza kuti handingambouyi kuDurban. Ndobva ndabva kuDurban ndisina kumbopindawo muCBD. Ndainge ndichida kungoonawo kuti Durban yacho muCBD mainge makamira sei. Saka iye akabva anditi it is okay, unoenda zvako mutauni ubva unoita yaunenge uchida kuita. Kana wakarasika utifonere, tinouya kuzokutora. Uye zvekare usazonyanya kungotenderera mutauni nekuti uchazobirwa. Uye zvekare ziva kuti iwewo passport hauna. Saka mapurisa, kana kuri kunzi ukasangana nemapurisa palanguage usingagoni, unofanira kutoti unge uchitotiza nekuti unotosungwa. Ndikabva ndati paribo, vakabva vandipawo mari ndokubva ndapinda hangu mutauni, ndikabva ndatanga kutenderera zvangu ndichitongoona Durban. So as I was walking around, mukomanashi, ndainge ndava kuita sekunge ndava kuenda kudowntown. Saka ndainge ndichingozviudza kuti ndikangosvika pakona apo ndobva ndatorova U10. Ndikafamba ndakazoti manje ndava kuda kunorova U10, ndobva ndakabva ndatoona kutoti pakakona ipapo painge paine kamwe kachechi aka kainge katori kenhamo. It was just a small family church. Saka ndakatongotarisa ndikatongoti ndo vanhu vari kutongotamba nenguva yavo. But ndakazoti manje ndangodarika mbichana pachechi paipai, because ndakanyara kuti ndinge ndichirova U10. Ndikati panapa ndava kutongodarikira mbichana, ndobva ndazokonera pamberi apo. So ndakati ndava kudarika pakachechi paipai painge paine umwe murume uyu akabva angomira pamberi pangu ndokubva atondimhoresa. Saka murume uyo akabva azongoramba akandibata ruoko rwangu achitaura neni. Apa ainge akanditarisa mumaziso kuti ndinge ndichitarisana naye. Ndakanzwa ndichitadza kutarisana naye mumaziso, because aita sekunge mumaziso make umu mainge muine moto wainge uchibvira. But moto uyu, it was not like moto wainge uchida kundipisa, but a good fire. I don't know if I am making any sense. Murume uyu, he was a Zulu speaking man, but ainge ari very soft spoken. Akava azoti kandiri, my brother from another mother. Akava anditi, I am inviting you into our church. Can you go in there and sit at least for about 5 minutes, then you can leave, my brother. Saka ndakava ndangoti let me just go into that church. Ndokubva ndapinda muchechi muya ndichingozviudza kuti ndichangogara ndongowaila for about 10 minutes, then kana iye akazopindawo muchechi I will sneak out, ndobva ndatodzokera zvangu. But the moment yandakangopinda muchechi muya, this was after present worship, because vasikana vacho vainge vachiimba vainge vava kutonogara pasi, then mufundisi wacho ainge ava kutofamba achitoenda pastage. Akangoti achingonosvika pastage ndokubva atanga kunamata. Then akabva azoti, some of you that are in this building right now, some of you are contract killers. Some of the things that he was saying, I could not understand, because ndainge ndisinganyasokuchinzwa chiZulu panguva yacho iyoyo. But akaramba achingoti, some of you who are here, you are contract killers, and vamwe venyu, you are going to kill those that are innocent. But let me tell you this, whoever sheds innocent blood is going to feel the wrath of God. Akangoti adaro mukoma, ndikabva ndanzwa sekunge ndainge ndarohwa nemheni. I felt as if I had been hit by electricity. Panguva yacho iyoyo mukoma akabva ati he was sensing kuti muchechi imomo mainge muina someone who was a contract killer, ainge ahaiwa kuti ange achiita such a job. At that moment I wanted to leave, to walk away, but ndakatadza kusimuka. Ndakazama kuti ndinge ndichisimuka, but ndakaita sekunge munhu ainge agarira chair yainge ine super glue, and I was glued to that chair. Ndakangoramba ndakagara apa ndainge ndava kunzwa kuda kuchema. Mukomanashi, the moment
umwe mukadzi paakazongotangawo kungochema, vazhinji vava kutanga kuchema vachinamata. Ndikabva ndati Mwari wangu mandibvira nepi, ndokubva ndangotangawo kuyeredza misodzi ndakatsikidzira pasi. So vanhu vakati vachichema, vamwe vainge vachichema vachijamba jamba as if they were celebrating, but ipapo ndakabva ndatoona kutoti murume uyu ainge atondipa a prophecy. This was a prophecy that he was giving me. Mukomanashi, handina hangu kuzopa upenyu hwangu kuna Jesu on that day, but ndakangoti ndichingobuda ndava kufamba mupfungwa dzangu ndainge ndozvibvunza kuti zvino ndichaita sei kuti ndinge ndichiwana mari yekudzokera kuprovince kwandinogara. Ndikufanira kuti ndinge ndichidzokera kune n'anga iyaya, ende kana ndikangogara ndadzokera kwekwe varume vaya vanokwanisa kutouraya inini vakashandisa musoro wangu. To my surprise, mukoma, ndakabva ndadarika nepamwe painge paine KFC, ndikangonzwa voice rakanditi enda unotarira mubhini. Ndakabva ndati ini manje kunotarira mubhini, and people were walking around. Mukoma, ndakaenda pabhini paya ndikanovhura bhini raya vanhu vamwe vainge vakangonditarisa vachiti zvimwe kuda uyu ari kutotanga kutopenga, because ndainge ndakatochena chena. Ndakangoti ndichingonotarisa mubhini ndikabva ndatoona kutoti mainge muine chimwe chitakeaway chainge chirimo. Chitakeaway ichocho ndo chandakazotodya ndiri mutaxi ndichibva kuDurban ndichidzoka kuJoburg, then ndikabva ndazobata makombi ainge achiuya kuprovince kwandainge ndichigara. I ate everything that was in there. Apa mainge muine mari. The money was enough for me to start afresh. Ndichimbosvika muvillage memia ndakabva ndatiza ndava kutya n'anga iyaiya. Ndakazoti ndava kugara zvekare kune imwe village, ndopa ndakabva ndazotanga kuenda kune imwe church yainge ichibva kuZim, and I then gave my life to Christ. But handina kana munhu wandakamboudza this testimony of mine. Ndinototya kana kutoitaura, ndokusaka ndangoona kuti panapa at least ndokwanisa kutaura nyaya yangu ndakavigawo chiso changu, and no one will even know me. Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi ndo testimony yangu iyo. Strange things indeed they do happen in this world. Wow, what a testimony. If you have your own testimony, please come to my inbox and share with me your own testimony.